regai ndikubvunzei mataura ndakakuteererai mati ndisabate masangano evamwe ndokubvunzai here ani ko muri kubvunza sani muri kubvunza sani hamuna chamunogona kutaura baba ndinoti mundiudza kuti mushoko raMwari iri papi yakataurwa according to what doctrine the college munhu waMwari. I expect you men of God college again yangoifananidza nekuchikoro kwatakaenda from form 1 to form 6 college ka asina kuti mwana Mwari timagayo uyu haana kana bichana akabva nemusango aiwa magaya anagona Mwari ini Mwari akandiudza izvozvo akanditi handa kumutuma munhu akauya ega akandiwa akarohwa nevhairasi yeprosperity haana mbobvira akaparidza vhangeri rechokwadi kana one day ende acho veshe vakasiya vaudza vakomana vari tiuna utabwashi kuti problemu yefm ine muchinjikwa wakarereka imi problemu yenyaya mutorina muchinjikwa zvachose vhangeri renyu veracho veshe akavaudza vakomana kristu nevake vaakasanangura akavaisa pabasa nyika ndokubva yatangawo kusanangura vayo vanosanangurwa naMwari havasanangurwa according to the Bible school. Izvi ndichazvitaura kusvikira Kristu vandibvisa panyika ino. Kana uchisvotwa wosvotwa, kana uchigumbuka wogumuka, asi ndichaparidza shoko raMwari ndakasimba ndisina kana one ndichitarisa kumeso. College, Bible college system haina kubva kuna Mwari. It is not an instrument from God. Katinzwe vaGalatia chapter 1 verse 11. Tinzwe kuti Paulo wakaitwa muapostora according to amufikira kana kuti living waters. University of Zimbabwe iri kuofa degree in religious studies. Munhu wabva ikoko aine degree rekudzidza zvitendero otatumwa naMwari kuparidza. I want to ask you a question here. Listen to me. Listen to me. Religious studies mazwe kuti kunzwisisa nekuongorora zvitendero. Zvitendero. Tinibvunzei mubvunzo mumwe chete kana kuti regai ndikubvunzei ini. Mubvunzo wangu ndewekuti religious studies zvakabva kuna Mwari here? Hinduism inopinda papi pakunamatwa kwaMwari? Pamusoro it's okay. Ndokumbira kuti mutaure neni ndiri kushumira. Ndikubvunzei. Rega mataura ndakunzwai. Unonditendera kupindura here? Regai ndikubvunzei mataura ndakakuteererai mati ndisabate masangano evamwe ndokubvunzai here ani ko muri kubvunza sani muri kubvunza sani hamuna chamunogona kutaura baba kana vaine chekutaura ngavauye vataure pano kana vaine chekutaura ngavauye vataure uyai uku mutaure kana muine chekutaura aiwa ngavauye right endai pamicrophone aiwa musabate microphone anokupai right ndokumbira kuti mutaure zvamuda kutaura namaminitsi maviri 120 seconds indozokupindurai. Amen. I respect this man of God. Ever since I came here, I was agreeing with everything. But to touch my Bible colleges, those colleges, Saka Ngavaparidze Jesus is a very good pastor. I respect him. Ngavasi zvara ina dipinde makaendwa ndopinda kusayonja. Pastor angari pano before him ka vayesu taura kuti no vanga vachitaura zvakavereka bhora vabaguti kuti mudzimayi vakazodii
You better my churches. Let's preach Jesus. It's a very good way. Okay, okay. My churches. I'm sorry. Let us preach Jesus. It's okay. It's okay. It's okay. So kuna watano kuna Jeroboam ka ndio ndio ni sura ndi ndachi kusema yes but jema church jema bible school ndio kuende ina point Tore tumashita 2 minutes za mataura dzakwana magona ndakunzwa chege ndikupindurei mataura zvimirai ipapo musaende imimi mataura mozaza zvinoita imi mataura mune shuku dzenyu regai tiite hurukuro zvakakosha izvo zvavaita izvi zvakakosha stereki chekutanga ndichitaura nyaya idzi ndinotoziva kuti mareactions akafanira amaitaya achaitika hazvina kutanga nhasi kristu achiparidza aisangana nawo mareactions iwayo asi mubvunzo wangu kwamuri ndokuti chikonzero chamuri kuti zviregere kutaurirwa ndechei chikonzero chamuri kuti zviregere kutaurirwa ndechei chikonzero chamuri kuti tirege kutaurirwa zveamfikira kuti living waters ndechei ndechekuti imimi mataura muri kuti akumhura kuti ikoko kwakabuda vanhu vasiri vekwamwari yet we know kuti anababa kuti vanhu is a father is actually an apostle vanhu vamwari vomunyika muno vazhinji vanoti vati father okay it's actually church and ndozvo totika mune vanhu vamwari chiregai ndikubvunzei mubvunzo pamakanzwa nezvebible school makanzwa kuti yakavambwa according to vhesi ipi pane munhu akambotanga here college mubhaibheri kana akaenda kucollege mubhaibheri wamunoziva kuti agoparidza pavakatanga amufiki vakakuti vakaitanga nevhesi ipi amufiki vakati bible college foundation yamunotenda imimi kuti mwari ndiye akavatuma kuvamba college indeipi foundation yamakadzidziswa muri kudefenda college handiti muri kuti college yakabva kuna mwari ndinoti mundinzudzewo kuti zvinobva papi mumagwaro amwari zvekutangwa kwecollege actually I can't make a reference to the Bible but it's munoita reference kunani munoita reference kupi there is a place in ogurumwa vanhu kuti munhu zvakwamwari according to who nekuti kana tichiita zvinhu zvamwarika takanzi tisawedzere kana kutapudza saka imimi college ndinoti mundiudza kuti mushoko ramwari iri papi yakatanga according to what doctrine yecollege munhu wamwari I expect you men of college yangoifananidze nekuchikoro kwatakaenda from form 1 to form 6 college regai shoko imi mati hamuna mavhesi ini ndinawo ngatinzwe kuti pauro wakaparidza sei vaGalatia chapter 1 verse 11 mirai mavhesi maviri aiwa zviri mushoko ramwari zvatiri kutaura izvi tinoda kunzwa kuti pauro unoti kudii pamusoro pecollege ndofunga mavanzwa vati ivo college yakafanana nekuform 6 kwatakaenda hando zvavatauraka ngatinzwei vhesi vaGalatia chapter 1 verse ya 11 pauro uruda kutsanangura pamusoro peuapostora hwake yes nokuti ndinokuzivisai rechirungu rinoti I certify you brethren hama dzangu kuti kudii kuti vhangeri yakaparidzwa neni kuti the gospel that was preached of me haina kuita seyavanhu nokuti handina kuipiwa kana kuidzidziswa nomunhu yes akaiwana kupi pauro asi ndakairatidzwa najesu kristu ndakaizarurirwa najesu kristu regai tinzwe vhesi pamusoro pekudzidzisa kwavanhu vakorinte yekutanga chapter 1 verse ya 19 yes aiwa don't worry it's okay verengai regai vhesi yerengwe pauro ndiye akanyora 2/3 dzemabhuku ari munew testament ngatinzwewo kuti anoti kudii pamusoro musavataudze
Rega regaradzwe shoko iri. Ngativerenga 1 Corinthians chapter 1 verse 19. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi, teererai. Kwakanyorwa kuchinzi kudii? ndichaparadza uchenjeri hwavakachenjera. Yes. Ndichakonesa kuziva kwavanoziva. Yes. Akachenjera aripiko? Yes. Munyori aripiko? Yes. Muiti wenharo wenyika ino aripiko? Yes. Mwari haana kuita uchenjeri hwenyika huve upenzi here? Nokuti uchenjeri hwaMwari, nyika nouchenjeri hwayo zvaisina kuziva Mwari, Mwari akafadzwa nazvo kuti vanotenda avaponese neupenzi hwokuparidza. Vanzwa nyaya yacho. College system, nyaya yekuvambwa kwamacollege haina kubva kuna Mwari. Mwari achituma vadzidzi vake wakavati endai munodzidzisa zvese zvandakakurayirai. Pauro ndokubva aparidzira Timoti, ndokubva ati kuna Timoti, shoko randakakuparidzira uripe vamwe varume vakachenjera. Handitika? Ngatinzwe 2 Timothy chapter 2 verse 1 verse 2. Naizvozvo iwe mwana wangu, Yes. iva nesimba munyasha dziri muna Kristu Jesu. Yes. Izvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji, Izvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji, uzvipe vanhu vakatendeka, uzvipe vanhu vakatendeka, vanogonawo kudzidzisa vamwe. Ndo maparidzirwo anoitwa shoko muchechi yaKristu. Iwe ukanzwa shoko wobatisa shoko iro wopawo vamwe. Ndo chikoro chakavambwa naKristu ichocho, kwete Amfiki College. Right? Chirega ndikubvunze mubvunzo kupedzesera. Mubhaibheri makazombonzwawo here nezvecertificate rediploma in theology? Man of God, ndisandapindura mubvunzo wenyu kaya. Ndoda kutaura kuti kumabhaibheri school amuri kutaura ka, akufundiswe zvinhu zviri against the word of God. It's all in line. Alright, ndakunzwa. Ndege ndikubvunze mubvunzo. Manzwa zvavataura. Vari kujustify college vachiti no, college yakanaka ndainodzidzisa zvinhu zvisingapesana neshoko raMwari. Pane chechi high school apo, pane University of Zimbabwe iri kudzidzisa biology accredited by the government of Zimbabwe. Imimi muri kuwadzana kumba kwenyu, motora vanhu motanga kuvapawo madegree. Hurumende inokugamuchirai here ndaa muri kudzidzisa zvamuri kukopa mabhuku ekuUZ. University of Zimbabwe iri accredited nehurumende yenyika ino kudzidzisa vanhu ichipa vanhu degree. Irinotanga kupa vanhu nekuti mune mabhuku acho ekuUZ. Government of Zimbabwe inoti zvamuri kudzidzisa zviri correct. Ndo zvatiri kudzidzisa kuno kusaka ipa vanhu madegree. Inodare here hurumende. It's a place kuti vasina kusimba, vasina calling, they fall out. Saka after Regai baba. Inzwai nyaya iri pano. Imimi zvamuri kuita muri kudescribe. Vari kudescribe zvinhu zvavari kuti zvakanaka zvinoitika kucollege. Ina handisi kutaura zvinhu zvakanaka kana zvakaipa zvinotaura kucollege. Ndikutotaura existence yayo kuti haina kubva kuna Mwari. Kunyange kukanamatirwa munhu akapora kucollege, haina kubva kuna Mwari system yecollege, nekuti haimo muprogramu yaMwari. Ndozvandiri kutaura. Aiwa, Mwari anopiwa mbiri naSatani chaiye. Satani haana kuti here mawiri iko kwatiri mwanakomana waMwari wokumusoro-soro. Does the devil forget reward for saying those things? Nevanhu vasinganamate vanopa mbiri kuna Mwari. Mwari haasi kutsvaga vanomupa mbiri, ari kutsvaga vanomunamata according to his system. Hallelujah. Aiwa, ticharamba tichipedza nguva nezvinhu zvakadaro zvisina basa. College regai ndikuudzei chokwadi. Kana muchikwanisa kuuya navo baba aguti uyai navo. Havana vhesi yekutanga college nayo. College system haina kubva kuna Mwari. Isystem yaLearn
ndokusanga kuchikwalifaiwa kunzi hauende kana usina 5 O levels. Peter akaparidza. Teerei munzwe, siyanai navo vanhu ava, siyanai navo. They are offended nekuti maproducts ekucollege ndozvakaita Kristu achituka vaFarisi kuti vari vanyengeri, havangambofa vakasviga muchira. Vanhu vari qualified, Kristu oti mbavha makororo. Ndomaparidziro aaiita iwayo. Munhu ari kunzi anoenda kucollege kana akapasa chirungu. Mwari murungu here? Peter akaparidza shoko rinoti vanhu vakati asiriye mukomana uye anga asingagone kuchikoro here. Ko uchenjeri hwakadai auwana kupi? Shoko rinoti vakati waifamba naJesu ndokusaka aine uchenjeri. But mucollege kunonzi munhu akapasa 5 O levels ndiye anonzi anotanga college. Mubvunzo ndokuti chidhindo chekuti munhu apasa chinodhindwa nani? Who authenticates a certificate yekupasa kudzidza Mwari? Apa hatisi kutaura dzidziso dzekucollege, tiri kungoitarisa bedzi as an institution. College haida kubva kuna Mwari. Mwari akadana munhu anomupa shoko nemutoo wekuzarurirwa. Ukaenda kucollege wakafana nemunhu ane diploma in marketing, you are just getting information. That does not make you a minister of the gospel. Kuitwa mushumiri unotodanwa naMwari, wopiwa vhangeri rekuparidza naMwari akakudana. Hazvina college mukatizvo. Musafunga kuti kuzvitaura kutadza kuverenga. Ivo vose vari kuti vakaenda kucollege ava tikaburitsira mapepa vanogona kutotadza kubuda mapepa nemapepa ari nani kupfuura andina. Ndikada kutsvaga college yekupinda izvo hakuna kana hwani inondiramba. I will tell you this. Zvimabhuku zvavo zvimwe zvacho tinombozviverengawo tichingoravhuza. Hazvina kana uchenjeri hwakabva kuna Mwari zvimabhuku zvavo. Baba kuti vakatanga amufiki iri kudzidzisa mapastors kubira vanhu nenzira yechegumi. Zvonzi zvakabva kuna Mwari izvozvo. Zvakabva kuna Mwari zvechegumi. Kana zvakabva kuna Mwari tipei kamumwe ari muBhaibheri muNew Testament akatora chegumi. Mumwe chete. Panonyorwa the book of Revelation, chechi yaKristu inenge ine more than 70 years in existence, and yet not even a single man of God collected anything in the name of tithe in the New Testament. Vakakanganwa here kutora chegumi. Vakanga vakanganwa. Havana kubva kuna Mwari vana. Havana kubva kuna Mwari. Ipapa unoona kuti dai vanga vaine pfungwa yekuda kutaura chokwadi, vangadai vati aiwa zvamataura munhu waMwari asi zvechokwadi. Magwaro anoti kwete kuti zvinodzidzwa kucollege zvakaipei. Gadzirisa mukadzi asiriwo kumusoro ugoona kuti anokurega kukurova here, uchibvunza kuti kugadzirisa musoro kwakaipei. Ndokwere mukadzi asi wanguka zvake asi kugadzirisa musoro mukadzi asiri wako zvakaipei. Iye munhu achena anga ine magodi. Sangana nemuridzi wemukadzi ugoona kuti anokusheka ruoko. Unoita mavende. Aiwa mundione ndichiparidza. Vapei diski ravari kuda. Hallelujah. Kana uine diski uine dola indonotora. Kana uchida diski uine dola indonopiwa. Varume vari panapa. Dambudziko randinaro navo nderekuti all there is in them is anger and frustration. They do not have the scriptures. Tikabvisa Bhaibheri tikasara nechechi haisisiri chechi, yava shrine. Chinoita kuti ive chechi iBhaibheri. Ndokusiyana kwatakaita nezvimwe zvitendero zvese. Takapiwa Bhaibheri redu rakasiyana neKorani. Korani haridi mweya mutsvene kuti tsanangura, kungoverenga nekurisaita. Iri rinoda mweya mutsvene. God is not a respecter of persons. System yekucollege yakatangira kuBhabhiloni.
ana Daniel vaiswa kucollege naNebukadnezar vachidzidziswa mutauro wechikaradhiya nehistory yavakaradhiya. Saka muchiona kana vava kubva kuAmphik, all they talk about is Baba Guti and not Jesus Christ. Ilanguage yechikaradhiya iyoyo. Unonzwa vava kuti Mwari waBaba Guti. Ndakambokuenda kausafunga kuti kungotanga kudai. Ndakatonunurwa ona Mwari anditi mfana. Ishiraini. Aizvoni unyepere. Namba uri kuona Kristu ari kudzoka ndopo uchabata chokwadi. Kuti hapana. Shavanogona Baba Guti. Basa ravo ravanogona vanoita basa serinoitwa naT.D. Jakes. Kudzidzisa vanhu kutya Mwari, kuregera kuita chivi, nekushanda kuti vanhu varege kuita upombwe, vachiita unyope. Vanodzidzisa moral lessons sekuru. Vhangeri chero havana. Kana uchifunga kuti vana uya nedhiski ravo 1 tigare pasi ndikudze chiri wrong pavhangeri ravo. Havana vhangeri. Havangofana Joyce Meyer. Joyce Meyer to believe that your life can change. You can never be the same again. If you were raped like I was raped when I was a young girl, God can turn around your life. Those are not messages. Those are moral lessons. Alisi vhangeri ro. Usafunga kuti vakanzi Mwari ratovhangeri aiwa. Alisi vhangeri ro. Cheers, wachauya naJerobhoamu paBheteri. Hallelujah. Asaka vanhu vese vari kunamata rusaija munofunga kuti vacharaswa naMwari here? Ivi ndi vanhu vane makore azvichira shenda ikoko. Hausi kuziva kuti list yavanhu vari kuponeswa vangari saka vachidaro. Ukadzidziswa mastatistics yavanhu vari kuponeswa unoita sober. Tanga unatofunga musho kuti saka sanda kuenda. Handio policeman ukatonzwa kuenda kudenga. Ukanzwisisa mastatistics yachaenda kudenga unoita sober. Mvura yanoma nguva yakanaya. Ma-estimates evanhu vaigara panyika anotiwo there were plus or minus 600,000 people under the sun. How many people were saved? 80 people. What fraction of 600,000 people are 80 souls? Mazuva emuSodhomu neGomora nenyika dzakapoteredzwa pakaparadzwa 2 million plus or minus people. Vanhu vakaponeswa in 3 Loti nevasikana vake vaviri. Vanhu vachibva kuEgypt vachienda kuCanaan vakabuda vari plus or minus 2 million. Vanhu vakapinda muCanaan i2 Joshua naCaleb. Usaita zvokutamba nazvo kudenga hakuswedi zvokuvhaya. Ukutaurira. Usakurumidza kuti tiri kuenda. Aiwe. Peter aifamba naye akasvika paakati kudenga hakuendeke. Tisi kusvika kudenga ishe mukinyeperai. Chitipai henyu chibayiro wekuti takasiya kuraura tingodya tiri panyika pano. Otherwise kudenga hakuna ari kuenda. Hallelujah. Ndiri kunzvimba here? Usafunga kuti mukawanda makutoenda kudenga nekuti mawanda. Varume matasha akawanda anobhururuka here nekuti awanda. Anototi suturiko kundijambesha kubhururuka hakuswi. Kuwanda kwematasha hakumerese mapapiro. Ndinokuparidzira ndichiziva kuti pamwe zuva ranhasi ndore kupedzesera rekudzwa vhangeri. Urege kuenda usingazive. Usafunga kuti ukaparidzirwa shoko renhema usingazive. Kusaziva kuti nderenhema richaita excuse musi wachauya. Tati singazive changamire kuti mudhara uyo aitinyepera. Kristu oti it's okay kana makanyeperwa musingazive. Chipindai next time musazozviita. Ignorance idzodzo dzekuti wakanyeperwa inenge ichitori mhosva. Wainyeperwa kuti zvaita sei. Ndakati bhuku iyi yemurayiro ngairege kubva pamuromo wako. Handina kuti iri zita remuprofita ngarirege kubva pamuromo wako. Ungangoswera uchiri profeti kai. Indakati bhuku yemurayiro. Iwe ukabvisa bhuku yemurayiro ukaisa profeti ipapo. Pana
apa pakanakira zvinhu zviviri. Chekutanga ndechekuti kana ukaita nharo sei haumbofa wakazokakavara ukahwina, especially kana usingazive magwaro. Sezvaita hama yauya kuzotora mukuru anga ari panapa. Chechipiri ndechekuti pawakamira ipapo pane dhoo rekuenda naro kumba, ukaona wavaviwa stereki 10 and go. Vanhu vazhinji vanopesana nevhangeri randinoparidza. Unozva chinoshamisa ndechei? Vanogara vachiuya vachiramba kudaro mangwana varege vari pana futi. Ndokutaurira zvevanenge vari pano vanhu ava. Mumwe mushumiri anopedza kuparidzana 4 asi ndopedza kuparidzana 8 ari pano vari kusero. Kurinzwa kuti chinenge chichiitika ndechekuti kumweya wako rinenge richipupurodhe rechokwadi, but brain dzako ndiye dzichiramba. Saka unouya hako uchibhonga. Peter aizvitowana achiti handimuzivi achiteera be, handimuzivi achiteera. Haleluya, haleluya. Murume uyu wataura mazwa andifadza. Hanzi ndatenderana nemi zvese zvamunoparidza kunze kwenyaya iyoyi yemacolleges. Uzoti chii chinoitika? Vhangeri ndo zvarakaita. Hariuye mumacomfort lines ako, rinobata tsinga dzinorwadza, rinosvika pane imwe level yekuti rinokushamisa kuti aika neheti yandakapfeka hidiwe futi. So it's either you bow down or bvisa head kana kuti unovava. There are no other reactions. Saka zvavari kuita izvi zvakanyorwa magwaro. Kristu akaparidza vanhu vakati anorova. John chapter 6 ndokubva azoti anenge asina kudya nyama yangu nekunwa ropa rangu haana upenyu maari. Vanhu vakati handei kumba, ndinwe ropa remunhu ndopenga inini. Ana Peter chaivo vanga vakuenda, akati akomana nemiwo muenda here? Peter akati tinoenda kupi mabasa edu patairaurira pakatorwa nevamwe? Peter akatoti hapasisina kwokuenda, dai ndinako ndaenda. Maridzo yenyu haisi yezera rangu. Unofunga kuti tinotanga takukonsulta kuti tichazotaura nyaya yecollege muneona sei toti ndifare ndoibvisa. Unofunga ndodaro? Wakamira apa uchitora chegumi ndichitozviziva. Mwari akatitaurira vanhu kuti anotora chegumi imbavha. Ndozvitaura uripo. Kana wanga ndotengera sutu woregera ini ndoenda kudenga iwe enda kudzara moto. Ane basa rese zvesutu. Isusu takalagira kuti hatiparidze zvenzaraka. Ndikashaya mari yeredi ndikatorara muchigiriji kana mudhiramu chaimu ndorara, pane kuti ndiyo kuzonyepa kuti ndiwane mari yerendi. I would never do that. Pauro akati kana tine zvekudya nezvekufuka tichatenda naizvo. Haleluya. Vanhu vaMwari vakabva kucollege. Ndiupi munhu waMwari akabva kucollege? Emmanuel Makandiwa achitanga UFI akati ndakaenda kucollege Mwari akatozondirutsisa zvandakanga ndadzidza kuBible college. Akataura achiti hakuna nzvimbo yakashata pasi pezuva seBible college. Akazvitaura Makandiwa. 3 years later akatanga uyake. Kana uchizivana naye ndaunomubvunza. Ndiri mondembo kwenda kakuzati. Hakuna nzvimbo yakaipa seBible college pasi pezuva. Iko zvine zviri kwedu kwakavhondewo. Dzidziswa kuti mari dzinotorwa sei kuvanhu. Mumwe lecturer wekucollege akauya pana akatora disk akazosangana neni futi akati zvinhu zvamuri kuparidza ndani 15 years ndiri lecturer asi ndambozvinzwa. Ndichakukokai muzodzidzisawo vana vangu. Ndofunga akazogaya kechituru ndobva tirege timusiye mukomana. Dai vakandideedza yaibva yavharwa musiwo. Hakuna aidzoka futi college ikoko. Muri kuitei panapa munopenga here? Chii chamuri kuitiswa panapa izvi?
yaivharwa saka ndomuka dzakazokawo kuita dzikati musiyei intombi yakarai handidi kukoleji kunobhadhara school fees iro shoko chiti makangopuwa henyu muingopaiwo henyu school fees iri kuenda kupi hanzi kune training iri tafu iro shoko chiti hazvisi zvamabasa asi ndezvenyasha ima akutaura zvetafu training ini ndakupesana nevhangeri kudai so vana vajerobhoami kana uchida kuona kuti college haina chinhu uya napasta ane digiri retheology auya azoparidza pano vhesi uya naye aparidzapo kana apedza ii ndozoparidzawo pavhesi iyoyo yaarega paridza ndopaunoona kuti havana chinhu vana college munhu anenge afoira akatadza kuenda kuair force wadii kutrai chifundisi chakutorwa seprofession chifundisi hakusisiri kudanwa kubasa kunoitwa naMwari achidana vanhu Mwari ndiye anosanangura vaanoda haleluya kana wakaenda kucollege wakangoendawo hako kana wakaitwa mufundisi on the basis of that diploma regedza uri kupara mhosva every day uri kumira pamberi pevanhu uri kupara mhosva siyana nazvo kana uine imba yauri kugara mahara kana uine grosari yauri kupiwa tosera uende kudenga nenzara pane kuguta uchizonoraswa nedumbu racho iroro achikubatsire musi waari kuuya ndopauchaona kuti urevi tiri murevi inenge ichitori mhosva kuzviti murevi uri murevi iwewe iwe hausi kwamurevi here iwewe ndobva kwamurevi ungaziva kuti kwamurevi kupi uri mwana warevi iwewe asikutaura hamwe asitaura kudaro uri kuti kudii kana uchiti uri mulevi uri kuti uri mwana we3rd born yaJacob iwe uchibva pano parandasi pachiota uri murevi wekupi iwewe siyana nazvo makamunzwa Pauro achiti ndiri murevi makamunzwa Peter achiti ndiri murevi shoko rinoti kana uprista uchichinjwa nemurayiro unofanira kuti uchinjwewo saka the Levitical priesthood was cast away kukauya fivefold ministry ndo ushumiri hwaKristu isaidha uri muapostora usaidha uri muprofita uri muvhangeri uri mufudzi kana mufundisi haugone kuita mufundisi uri murevi at the same time kambani yeurevi yakavharwa pamuchinjikwa Levi was fired ukaona uchiti uri murevi wakafanana nemunhu ari kuti ndoshanda kuRoyal Bank rakasoliquidetwa kudhara kuburitsa chitupa chakanzi Royal Bank Teller unosungwa nazvo bhengi rauri kutaura rakavharwa kudhara ofisi yeurevi yakavharwa udzare pasaidi pako grosari remurevi uri murevi upi iwewe uri gava kana uchizviti uri murevi chendeuka iye manhirano itaure chokwadi chiri mushoko raMwari indau ine chividi chekutanga zvinhu zvisina kuitwa nevakanga vachifamba naye pauzima ana Johani vaivata pachipfuva chake havana kumbotaura mazwi iwayo uri kuwatanga uchibva kupi vanhu vaparidze pano vanozviziva vanhu vanobva kutoti hatichaparidza kwanaya iwe shoko chiti preach in and out of season unofa kuchinaya tsano kana yanguva yekufa kunzi kunotanga kwamirirwa kunaya wozofa ichinaya mheni ichiti lai munhu achitolai kuenda Mwari amboti mire kunaya tizomutora mumwe musoja aidhiraivha motikari ari muna Simon Mazorodzo I think 4 or 5 years ago obva asvika parobot repazBC riya rokumira parobot raita red ndobva robot raita green motikari obva dzasimwa bva kufamba yanga iri B22 motikari dzanga dziri mumashure make ndokuona motikari ishingwira sei ishingoaidla yakamira ndokuti dzapere pepe vanhu ndokubuda motikari dzavo vakagumbuka ada kuzvitani ngaafambe akaona shasha yakafa kare parobot akafira parobot apama akatosiya ati kukamba ndodzoka manje ndakumbasvika kumba hana kusvika toparidza kunge taudzwa kunzi uri kufa mangwana
because every day rawanzi kunzwe shoko raMwari chinoda kuitwa kucorrecta sei vhangeri redu richiita kunge riri corrective hysteric. It is because chakatanga kutungamira inhema chokwadi chichizouya. Saka macorrections anofanira kuitwa akawandisa mukunamata Mwari. Kana ndichitaura kudai anoso baba guta havana kutumwa naMwari ayo ndiri kutaura zvisina kubva kuna Mwari zvavari kuita sezvataona Apollo achiita. Apollo akatumwa naMwari asi ane zvaari kuita zvisina kubva kuna Mwari. Asina kutumwa naMwari ndimagaoni uyu haana kana kuchana akabva nemusango. Aiwa magai haana kubva kuna Mwari. Ini Mwari akandiudza izvozvo akanditi handa kumutuma munhu akauya ega. Akandiwa akarohwa nevirus yeprosperity. Haana kumbobvira akaparidza vhangeri right makandiwa. Even paakaparidza ana resurrection power yanga iri virus yeprosperity. Ukanatoritora ukariteerera unoti hapana chaMwari chikureva. Richacho chiri kunzi muchii chinorambirwa mambo Agripa kuti Mwari anomusana wakafa. Haasi kutaura resurrection from dead works, ataura resurrection from poverty. Haisi vhangeri iyo. Haana mbobvira akaparidza vhangeri yechokwadi kana one day. Ende acho veshe vakasiya vaudza vakomana vari tuna utabwashi kuti problem yeFM ine muchinjikwa wakarereka. Imi problem yenyaya mutorina muchinjikwa zvachose kuvhangeri renyu. Ende acho veshe akavaudza vakomana kuti in your gospel there is no the message of the cross of Christ. No hamuna. Muri kuchena henyu. Jeroboami ndokubva waisa chidhori paDhani ndokubva aisa chidhori paBheteri akati murerukirwe murege kufamba muchienda kure. Iye zvinezvi kune system yaJerobhoamu iri kuti vanhu ngavarege kuenda kure. Instead yekuti munhu anzidze shoko raMwari oita zvirudiwa naMwari ari kunzi don't worry about learning about the principles of the gospel of Christ. Just take anointing oil and apply it. You are done. Sazvinetse nekuvhura vhesi. Ingozora mafuta zvinhu zvako zvifambe kuJerusarema kunge kuitirei kure. Endai paDhani ndine chivezwa chataisai pano. Haleluya. Zvino shoko riri kuti nemazuva iwayo mumwe munhu waMwari akabva kuJerusarema asina kutaurwa zita rake. Ndikutsanangura 1 Kings chapter 13 ndokubva auya paSamaria ndokusvika mambo Jerobhoamu vachipisa mashizha. Zvisati zvakambaitika muimba yaMwari kuti president vasina kupiwa mandate yekuita basa reuprista vanotora hadyana vagotanga kupisa mashizha. Nyamba Jerobhoamu anga asina problem ndaMwari wacho waipisira mashizha anga asiri Mwari wokudenga aipisira mashizha chidhori chiri paatari iyoyo. Ndokubva asvika munhu waMwari haana kuti makadii president haana kuti your excellency sei akangosvika kuti iwe atari zvakanzi kuti verengai futi. Iye akadanidzira tangire pavhesi 1. Zvinotarira mumwe munhu waMwari wakanga arayirwa neshoko raMwari wakabuda kwaJudha akasvika Bheteri. Akabva kwaJudha ndokubva asvika Bheteri kuIsraeri. Jerobhoamu wakanga amire paatari achipisa zvinonhuhwira. Jerobhoamu waipisa zvinonhuhwira ipapo. Iye akadanidzira kuatari neshoko raShe. Aishandisa shoko raShe achidanidzira. Uri kuona pane authority yemunhu waMwari. Haana kungoti ndingigava. Ishoko raShe ranga riri maari. Raakati izvi zvinobva kuna Mwari izvi. Izvi zvinobva kuna Mwari izvi. Kana uri mumwe munhu panapa ngatiti uri kutora chegumi ngatiti uri mumwe wevanhu vatatu vakarasika. Chaungaite usati wapopota kana kudanidzira kana kugumbuka. Bvunza Mwari first zviri kutaurwa zvine zvechokwadi. Zvabva kwamuri here. Ndokunge uchitaura naye. Haungatanga kutaura naye ipapo bhaka. Hazviite. Chechipiri ziva magwaro first. Wocheka kuti zvauri kuita iwe zvauri kuti zviri correct. Zvine magwaro here. Kana zvisina magwaro sezvataurwa nemurume uyu unokakavara uchiti ukanomangara nyaya kumapurisa mapurisa vanochaja munhu amangariwa according to the constitution. Ukaridzirwa tsamwa nemunhu ukanomangara haasungwe. Hamuna kodhi yacho yekuridzirwa tsamwa mumurayiro. Atondiridzira tsamwa zvakanaka here mapurisa vati kunaka hazvina asi hazvina kunyorwa. Tinongobata munhu paningeni zvakaita sei
zvakanyorwa ematomita 10 years mujeri tatakagara muofisi mushe achibva aita mweya saka toita se musungei hatina section yakadaro chagai air freshena yo advice atinokupai zvakanaka here kuti munhu atadzire mweya watiri kufema hazvina kunaka but hapana chakaita sei chakanyorwa panyaya iyoyo case dismissed munhu anotoita walkout so ii muchiridza tsamoto one zvarinongoita simunhu zvinonyari aita zvinhu zvisina kutokodzera kuti aite asi hapana zvakaita sei zvakanyorwa kana zvauri kuita zvisimo mumagwaro case dismissed hauna nyaya hauna nyaya saka makandiwa sona aipopotera nyaya yekuti Magaya anzi number 1 the most popular person iye akanzi number 3 aivava achiti satingodzinga matimoni rinobuda richienda kunani isu tinoparidza shoko aitotiwo anoparidza shoko ini ndikavatarisa vari vaviri naMagaya iye aita ari nani kupfuura Magaya ini ndikavatarisa vari vaviri naMagaya ari nani chinosaka titi Magaya ari nani akati zvebhaibheri handizvikwanisi saka handinei naro akabva ati handiribati uyu anoribata achitaura nhema zvandiri kuita izvi zvakamboitika kazhinji mubhaibheri mambo Ahabhu vachida kuenda kuhondo kunorwisa kuti vatore Ramoth Gilead vakabvunza vaprofita ndikutsanangura 1 Kings chapter 21:22 shoko rinoti 400 vaprofita vakauya vakaprofita vakati munonokunda Mwari unemi ndobva rimwe rinonzi Zedhekia rauya nenyanga dzeivhori dzarakagirainda pawelding machine zvikanzi mambo mutarisa emoni matungo aFilistia nekuku mukatungo aFilistia nekuku mawina mambo zvikanzi namambo endei munodya kudhaining 400 vakapinda mudhina napresident vataura zvinodikanwa kunzwikwa nenyika ndobva Jehoshaphat auya akanzi shamwari Jehoshaphat ndiwe mambo weJudha tinowirirana ndakuenda kuhondo ndiperekedzo zvikanzi naJehoshaphat handirambe kukuperekedzai as long as hati Mwari tiende zvikanzi Mwari atotaura handei kudhaini unoona vakutodya zvikanzi naJehoahazi vakomana taurirai shamwari yangu iyi kuti Mwari ati kudii zvikanzi ne400 prophets hanzi munokunda Zedhekia bvaipo paJehoshaphat zvikanzi tichanotuka kureso zvikanzi naJehoshaphat okay Jehoshaphat ndokubva anyuma akati kana Mwari achitaura hawanzowanza vanhu kudai so ukaona vanhu vawanda vachiti vanzwa Mwari vabva kukoleji ona zvikanzi naJehoshaphat it's okay kuti Mwari ati tinowina hakuna here munhu asati adeedzwa anositaura naMwari bhariko but ndimabara anongoti tuka munhu iye zvese zvaanoprofita against us zvikanzi naJehoshaphat anotori mupenyu hwake zvikanzi ariko zvikanzi anonzani zvikanzi anonzi Mikaya zvikanzi handiembe newe kana asati asvika Ahabhu akati alright it's okay ngatingoendei kandi tine majority vote zvikanzi zvamwari azvivotwe ngaauye iye wekupesina iye Ahabhu ndokubva ati orege ndinomutora ndobva abuda manga mine muenzi ndokudeedza vakomana vakanzi apfana endei munotora Mikaya asi musati mauya naye muchikidzirei threaten him not to prophesy something wrong onaita kuda kutobatsirirwa kunorwa panapa vakomana vaAhabhu ndokusvika pavaMikaya vachiuya Mwari ndokubva ataura naye ndobva vasvika kunzi Mikaya president vari kukuda asigara pasi Mikaya tokuziva iye zvinezvi uchanotaura zvinhu zvekuti vanhu varege kuenda kuhondo Mikaya we are warning you enda unotaura kuti tinonowina 400 vanzwa Mwari havangakundwe newe uri 1
zvimwe zvinhu sarendawo Mikaya. Zvikadzi naMikaya zvandatauriwa naMwari ndo zvandishanotaura. I imagine kuti Mikaya kakarika mufana kadikidikiso. Ndobva kasvika nenyatera dzako. Zvikanzi auya Mikaya auya zvikati bvindai naye. Asi kusvika so zvikanzi Mikaya naAbhi tinonokunda here kuramba pigilira. Zvikanzi ni Mikaya munonokunda. Abhi akabva aziva kuti hachisi chokwadi. Mikaya kubvira achitaura zvandinoda. Zvikanzi naAbhi Mikaya unoda kuti ndikupikise kuna Mwari here kuti unditaurire chokwadi. Azina Mikaya akabida chokwadi heyuka ndinacho. Chokwadi ndinacho. Mambo ndaona varwi venyu vakapararira sehwai dzisina mufudzi. Hamusi kudzoka muri mupenyu iyemi wacho. Zvikanzi naAbhi handiri Jehoshafati ndakutaura mfana uyu akandimaka. Handinoza zvataura ndozvaanoita mazuva ese. Jehoshafati akati okay handei. Zvikanzi naAbhi tisati taenda vakomana batai Mikaya mumuvharire. Ngarege kupuwa nyama ngaapuwe chingwa nemiriwo kusvikira ndadzoka. Ndobva abatwa Mikaya famba mfana tambokuyambira uteerere. Zvikanzi naMikaya kana madzoka muri mupenyu Mwari haana kutaura nemi. Rimwe rinonzi Zedhekia ndobva ravhomoka ndokuswedera mbama Mikaya. Zvikanzi mufana nditaurire iwewe kuti mweya mutsvene wakabva nekuIsraeri kuti nekuwest pawakabuda mandiruko yako uri iwewe. Zvikanzi naMikaya uchazviziva musi wauchahwanda hondo yachiriridza. Akadzoka here Abhi. Akadzoka ari mpenyu. Ndokubva Mikaya rati mambo musati mandivharira teererai. Nyaya yekuuya kwamaita panapa nevakomana 400 ndairatidzwa nedenga. Zvikanzi naJoshua ngataure. Zvikanzi naMikaya vakomana venyu vari murodhi kuuya kuno ndakagara kumba ndokuona denga razarurwa. Ndobva ndaona Ishe ogere pachigaro chake. Ndokubva ndaona agadzika gondo dzekudenga pasi. Ndokubva ati vakomana ndida kuuraya Abhi. Asi kwete nemutoo wandakauraya vanhu vese navo. Ndiudzei uchenjeri hunoshamisa. I want to kill him in a special death. Zvaitika kudenga izvi mambo uko. Kwadadi chidzwa zvichiitika. Saka mumwe mutumwa asimuka akati mumwe akati asi mumwe azosimuka. Akati nditenderei ndiende kunoita mweya unonyengera. Ndinopinda muvaprofita vake vese vamukurudzire kuenda kuhondo. Imi kana mamuona aenda kuhondo munomuuraya ikoko. Ndokusaka vapfana vese vari kudya tibhona vaprofita. Istrategy yekuti mufe. Fambai kana nemukomana uyo anovharirwa one zvaakutaura. Shoko rinoti Abhi wakaenda kuhondo despite advice yaMikaya. Ndokubva ati ndapuwa prophecy I shall avoid dying. Ndokuti naJehoshafati shamari ndofunga mufano wamunzwa ati ndichanourayiwa kuti ndirege kufa chipfeka hembe dzangu inini dzeumambo. Ini ndopfeka hembe dzemusoja avanondiwana sei ndakapfeka hembe dzakoporo ini ndiri mambo. Jehoshafati ndobva agariswa pangoro yapresident weIsrael. Iye ndokubva Abhi wapfeka hake hembe yemusoja ordinary ndokwira pabhiza ndotanga kufamba. Hallelujah. Mambo wairwa naye against ndokubva agara pasi ndokuasaina a special battalion. Akati imimi mukaona shero murwa waIsrael ari pamberi penyu musamuuraye. Renyu basa it's either muchawe nemusoro waAbhi kana kuti muchawe naye ari mupenyu. Special group of elite soldiers were assigned to slay this president. Zvabva kuna Mwari. Shoko kuti vakomana vavo vakanga vaasendwa kuuraya Abhi vakamutsvaga vakamushaya mazuva mazhinji. Rimwe zuva ndobva vagara pasi vakati assignment yatapuwa naHis Excellency yakundikana. Ndobva mumwe angoti it's okay ndandifunga kuti ndichabaya nemuseve uyu Abhi chiregai ndiukande. Shoko kuti akapfura museve wake at random akaukandira mudenga so. Museve uyu ndo wakatsvaga Abhi kusvika wamubaya kumusana. That's how he died. Imi munofunga kuti vaprofita vakaita 400 vane chokwadi. Rekani kutaura chokwadi mushoko raMwari vakatowanda ndimambara vada kususpectwa.
nguva yaMwari unopona achitamba ne1 ndo anoshanda naye. Mazuva acho vanomubhabhatidzi ainzi navanhu ane mweya utsvina, achingoti handisiri nasi anouya vaprista vachiti anotaura zvenhemo. Isi takatobva kuna Mwari takatovaka machechi makuru panapa, vanhu vachiswera vari muchechi. Johani achiti ari kuuya, haana kuuya here, haana kuuya. Jeremia mazuva aiprofita, chechi yese yakatanga kuprofitwa neyatakaparidza pano inonzi Hananaya. Vanhu vachiti kuBhabhironi zvanzi naMwari hatite 2 years tiriko, tinobuda manje manje. Jeremia akamira panzvimbo tsvene akati muri kunyeperwa navaprofita. Vakomana itorooraya hamusi kubuda muBhabhironi manje manje, muchaita 70 years murimo. Vakabuda here after 2 years. Akabatwa akaiswa mugoronga akarohwa. Arimo manoti Ishe wakataura ndini. Ishe munotaura munhu ari mugoronga sei? Budisai munhu. Ishe anouya mugoronga ivo machitaura nemuranda wake. Havana kuuya vatumwa vakataura nana Pauro muchirongo. Hallelujah. Amen. The gospel is not a populistic gospel. Haritsvage vanhu vakawanda. Igospel rinotsvaga chokwadi. Vhangeri rechokwadi rikaparidzwa, munhu ari kucelebration center nemunhu ari kuvapostori veAfrica vakasangana kana mubhazi kana mundege, vakavhura bhuku yaAmos vakaverenga vhesi 1, vanofanira kuwirirana vhangeri iri kutaurwa naAmos. Mukuona vapesana, it's either one wavo haasi waMwari kana kuti vese. Makambonzwa here mutendi wokuZayoja achiti ndakapa pasta wekuFM chegumi changu chemwedzi uno. Pasta vake vakati it's okay, wakapa kuna Mwari. Aniziko pasbisham. Ko zvamuri kuti Mwari wedu mumwe chete kusiyana kwezvikoro indava. Makugumbukira 10% isina kubva kuna Mwari yamuri kutorera vanhu. Ida unoudza pasta vako kuti ndakatengera motikari vamwe pasta vekuroad. Anoti you are cursed. Tadza upaini uchipa imwe benzi wakasangana. Handisi ndakangoti since ari munhu waMwari semiwo. Why are they jealous and envious one of another? They do not have a common spirit. Vane mweya yakasiyana. Peter wakafamba naKristu, Paulo haana, wakaita wokumuona akudzwa. Asi unonzwa Peter achinyora kuti sezvinorevawo hama yedu inodikanwa Paulo mumwadi dzake zhinji, madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa zvinominaniswa navamwe vachizviita mukuparadzwa kwavo. Peter ari kuacknowledge vhangeri yaPaulo, nekuti vhangeri yaPaulo neyaPeter yese yakabva kuna Kristu. Haleluya. Kana muchida kuparidza nhema tisingataure mazita enyu, don't mention the name of the Lord. Don't open the Bible. Gadzirai Bible renyu nyowani nemuponesi wenyu munyowani. Kana mukaita wapusa ikoko, we will never talk about you. The moment yamunoti makabva kuna Mwari, tatotese. Tatotese hatisiyane kana michana. Mukatanga chitendero chine muprofita wenyu munyowani, muponesi wenyu munyowani, Mwari munyowani, Bible nyowani. Kana mukati vanhu ngavadyanane atimboti muri wrong, muri right, mune chitendero chenyu. The moment yamunongoti takatumwa naKristu, isu tinomuziva Kristu hatinyarari. Munhu anoshanda kuNestle akanzwa mumwe achindoshanda kuNestle, kana tigadzira Cerevita tinotora soda nepeturu, anoramba akanyarara here. Ichatengwa here Cerevita kana yanzi ine peturu mukati. Iyo shamwari kunyepera vanhu indoshanda, ndinotosanganisa maingredients pakugadzirwa kweCerevita. Hakuna peturu, hakuna zvakadaro, indotoshanda. Unoshandira kudepartment iri branch iri uyandotaura nemukombi vabereki uyo ari kukunyepera iwe haatombozivi nezvekuNestle. Ini ndii ndinoshanda ikoko. Anenge asingashaini, ari kudefenda product yavo irege kushatiswa nemunhu anorwara. Yes.